woteta maringe varungu vanhu vakafa kare pu tarinda kupedza usati watanga. If you want to start with me again, munombozva kuti guys life is too short. Ezvinezvi pana Bishop Juliet Chiutsaya Juno kuti vafa. MaZimbabweans they can't even spread love. Vanhukadzi wakamboona kuti vanhukadzi vakavengana 7 pani pasocial media. Ndosaka uchonana mama Vina na adopted son vakutora content yedu yechikadzi movatanzi he vakaona kuti vakadzi takavengana hatina kubatana. Kupusa wakaita vakadzi vekuZimbabwe vanokutuka vachienda kunoungana kune munhu celebrity kana kuti munhu ane maviewers ane mafollowers anosvika 2 million. Imi ndimi nemuchitofanira kunge muri varungu vevanhu ivava. Mongosoro nanzva mukosho yevanhu padiki hedhe rina haudi zvikombana niki inini shako vanhukadzi handimbofi ndakachiva munhukadzi overtaking is allowed. Handina kuuya pani pasocial media kusikonanzva mukosho wevanhu vandakazira panapa. Handidi kutombodiwa nevanhu. The only vanhu vandinoda kuti vandide mafollowers angu. Comment section chete ndio inondigadzirira size yekuti ndikaona kuti ndadhipisa apa I have to dzura that is post. Kwete kuti socialite kana kuti celebrity kuZimbabwe vekuti ndikanzi nhasi ndafa ndati dia vatombozivi ndonovigwa pai. Nhasi sisi Juliet Chiutsi vafa vari kutukwa vari kuita kusekwa vafa. Juliet Chiutsi uye ari kusekwa nevanhu kuti afa. How ivu vanhukadzi mazimba zvavanoita kuvengana zvekuti varume ndosikaona kuti varume vanotiitisa vachititenderedza pamunhu wani because wakaona kuti hatina kubatana. Chekuti vanhukadzi let's spread love. Tichibatsirana pamapeji mari irimo musocial media yese yekutamba nayo kai mari yaondera musocial media. Chekuti muti mupote muchapana patoti hatifollowanei ukaita live kwako ndouya kwako muri busy kunamirana nemafollow nevanhu vamakapa followers vane mapeji almost 2 million vasingambofi vakakuposta ekuzvimapeji zvavo. Vanopostana pachavo. Tarisa artist chai iye unenge uchizviti like ukaita challenge vanongotora vavanenge vachizivana navo chete veve. Muri kunzwisisa ka? Vanongotora nevanenge vachiziva imi mongosara muchingoti ndinomuda uyu ndokuda kudarika hama dzekomai vangu. Shame. Zvinotonzwisa tsitsi. Ndidi kuabuse mafollowers angu. Vanoenda vachinondirwira kuna mabridge vachiblock. Then mozoona mangwana una kuti hanzi taita pisa handifi ndakaita pisa namabridge izvo ndokutaurira izvo. Yesi tami. I do have vanhu vanondida vana Nadia Queen Nadia vaiva vanondiziva in person. Vanoziva kuti Doreen haiti content yekutuka vanhu kana kuti yekuita sei but ndinozopindura. Handina artist kana celebrity ndisina kuona in my life ini vanowerana vana mavi vese veve. Wozoti hanzi Doreen vana mabridge anoratidza kuti muroika. That's why muchiona kuti hana chainacho mabridge. Anopema kudarika zvirema nemapofu. Maoko kuita unga chaita moni. Mamatalini maite henyu. Mamatalini unoziva Bible rinoti ruoko rwakakomborwa nderi kunopa. Kwete runotambudzika. Unosvika kupi naye mabridge ochingoita moni muruoko ochingoti mamatalini achengeta lii. Mamatalini that's why uri kuona kuti mabridge you are not a celebrity una kana motikara una kana panoti pako. Unogara muchiflat chinoiswa kobhura cheblack pass up. Because chimari chauri kupuwa china mablessings. Makombore ese ari kuenda kuna Tarini kauri kupa mari dzekuba. Saka usawe panapo kuti kuti hanzi unoenda kulive kuna Scott unonditsvaga futi woenda kuinga musewa wako ndakakuona kushondi ne Scott muzwangwana mukatorana mukaenda ku toilet kwa makaenda. Did you even see me ndichirwira? Ndorwira vana vangu ini. Uri kunzwisisa ka? I fight for my kids kwete kuti hanzi zvonyanzi naiwe mabridge iwe asi mbonyazo kuzvitarisa pamira. Imboenda pamira mabridge. Wonaso kunoona kushata kwawakaita kwekwe. Wobva wazodzoka wozvitarisa kumeso kwako wozvibvunza kuti ndiani murume angade kupa mwana wechitu andausekera mwana kuchikoro. Wamuzvarira chidhoma. Wamuzvarira chidhambakura. Chimwana chakasviba kunge hembe yangu ichi. Chimwana chako mabridge chakasviba kunge pasi pejiendera baba vako. Vausingazivi. Zihure rinonzi mabridge rakagraduate uroiri. Zizeta rapi Zimbabwe retired prostitute. Zuva rese pamba uchipema magift pa TikTok. Tsinga munoshande piwatsa yo side hustles. Na professional hairdresser ndiri kuruka mawigi angu ndichitengesa benzi kamiri. Ndimi munotopema imi kudarika zvima mapofu. Ndipe chawinacho. Ndipe matuzi. Ndipe kunga munhu uchamamira pa live nekuda kupema kudarika zvirema nemapofu. Don't ever compare Doreen Masomera newe. Chero kati nini vana vangu havazwi mistake vese vari point I love my kids. Ndinogara navo every day ndakavavhumba mira. Is it nyore inini pa vana vangu ndotokunda vamwe varume hobo. My guy. Ndakuya pani pa social media kusvikonyengerera vanhu. If wakavenga Doreen don't do live uchitaura about zita rangu rinopisa ende rinoyera. Unonyura wakatemba.
ukaona wabaye live yako munhu akangokwira akangoti chete kana kuti akangoti dhorina akanaka kana kuti dhorina akatsvuka imhosva, zita rangu haritauri kutaurwa zvaunoda kundiitira izvi. Makandiuraya ndichifamba mukandidzikisira ndikasvika pakubva kundiurayira zvinhu zvangu zvese zvandanga ndinazvo because of social media. Hana tarini unotaura chicha unopinda panyaya yangu namabridge wakamira sani konichembere iwewe zimbuya mujogodo rine tutako tudukuduku tukune mvura twawakane pakolabho iyaya yatira iyai ndakaibhagura mari tikakubhadharisa 20,000 rands. Wanga usina kumbobvira wakaita mukadzi waNox wakanyenga mari pabasa uchadzidza kuti mari hainyengwi. Budhi vako ndova wainetsa tarini uchiti vari kuda kumaneja Nox muchibva matsvagira Nox show yekuuya kuUK pawakanzi nabudhi vako tora artist unomuradza muhotel room ari kuvata wakaita sei? Wakaenda nemazirumu ako anenge mandigwabvira hani naNox wakangoti ndichingovhura dhoso remukichi uchitonditi kisi tarini mazinzeva anomisa bhazi maoko ari muhomwe mazinzeva anenge magwani emuriwo tutako tukunorira mvura hesi muzukuru wangu Sabina ndingajairwa nemunhaimi ndo rakandiuyisa panapa raakuda kutanga futi ndoda kurirovesa nemuzukuru wangu Sabina asvika panapa. Sabina ndiye anyatsa kutoziva nyaya dzese idzi zimbuya iri ratanga zvakaiwa muzukuru wangu Sabina wakambondiona nhaimi Sabina muzukuru wangu chembere yeye yatanga yekwadhubreni ukaona munhu wakuita kunoba maringi uchipfeka mudumbu wozotsaga newspaper rekumamira ndokudzura ndikutaurira hesi muzukuru wangu Sabina ndeipi mbuya wako ani ndakatoka zvisingaiti nini muzukuru wangu koraita seiko zita rina riya ratotanga imagine ratotanga achiri nebhisanesi yekuti vakarabwa no 2022 imagine ndakandikudze muzukuru wangu Sabina ndisingapoti zvandakaita inini Sabina ndakaita kundaiziva chietengeni almost 4K makauya ipapapo ndaitopowa hangu tumagiti ndobva auya ipapapo akasoti ndauya kustokwira palaivi kuti ndakwirira munina wenyini ndobva andituka akati vana vangu izvu kudaro vana vangu vandinavo apa ini ndobva ndatanga kutukanira nhekomentation vanhu vese achindituka oti munhu wenyu akashata ndikaite bigger person ndikamusiya ari kwachikoma ndobva ndazeyani yakepteni ndiri pakati tokuti yai ndichiisiwa manhu magiti ndobva auya futi neziguma racho ndokusokira palaivi yari asati atombo explain kana kuti ndikaita futi bigger person ndikadzika akasara chiponi zvemagiti handiri kunzwisisa Sabina wangu kanyara few days ago vari kunzwikaita live passport blog nani ndakalini namabridge machiti de anofanira kusungwa nekuona mabridge ari akanopita mwana Sabina iwewe how do you think munhu achikutuka kuti ine mwana ziu kuti handizvanangu ane mutupo yakawanda iye ane mwana 1 paacharogona nemurume achazokutizvara ndizvozvo ndabva ndamupindura ndikati ini ndine zuva asiwo nechidhamba kuroti mwana chakasati chakatendera kudhara vaakuti hanzi hedhorina akana kutosungisa ndo nyaya iripo munhu weSabina. I want to tell you something. You know, ukaona vana vako vave vaine kukushusha kwavanokuita shamwari wototenda Mwari kuti you're living longer. Look at me, ndakaita mwana ndachembera. Mwana wangu anondimhanyisa left, right and center. Handitomboziva chinhu chinonzi BP. Ona SJ nakuita same age ka. Pray for your enemies, mbuya Doreen. BP is real. Iwewe haumbofa wakafa neBP because unoshushwa nevana SD vachimhanya. Pray for a lot of people. BP is real. Inini muzukuru wako nenjimhanyiswa nakunta ungomhanyiswa kwauri kuitwa naSJ. Vamwe vanhu vakungotaura zvavo zvangosara zviri zvituna. Muri kuzvinzwa madzimai? Nasoonai kuti SJ kumhanyisa kwaanokuita even Dimple Boy. Stress iyoyo, it's good for your heart and your health. Vanhu vasitorina maresponsibility vasina nhamo vasingamhanyiswe nevana vavo shamwari. Ndati BP is real. We've learned this from Bishop. Vanhu vanouya vaive vachida kukudhigira guva Doreen. They need to be careful kuti ivo ndo vachadonera muguva racho iroro. I've seen it happen. No, unoona kuti
inaka ndoziva kuti unogona kunza kuti ndangokurodza something because so now vari kutanga mwana wavaviri izvi zvandatombokuratidza ndikuratidza zvandakaitwa namabhizi natalinda kuti uone kuti vari kunditsvaga vari kuda nezvangu uri kuona kuti akaita seyaka uri kuona apa Sabina this is 5 January 2025 Sabina akaita mashati namabhirito akaisa caption yakanzi I think let's start properly munhu zvakaumire chaipo if this number you will know kuti ndiani ende handizive unorwei neni hako yeti munhu wauri kumira naye nhasi unomutuka kuseri ende ndiwe waiuya nemakuhwa evasikana vake vese and you are the number one akacontributa wokuti tisiyane Dorini ini ndisiyane naNoxy Dorini nawo ndakacontributa papi Sabina inini apedza kudaro inoidi imboro yakaonekwa nikeza chiona Sabina muzukuru wangu Sabina tarisa machatsi aya this not my number Sabina mabridge anatarina vatora phone number dzangu inini achidibikira machatsi verenga machatsi ari pana pangondozotoka okay ndoda kuti kuti I'm a fake chat yakanzi 22 February hayi vanhu vese vamururwa nava vakazvitunhawo zvazvo izvi vanhu vasina kana empowerment kutozvinetsa uriwe woti osiya dhimpuboy wako ichiteera now munhu wese anenge akuveka but vakabusa phone number dzangu ndoda kuti uone apa chete Sabina then ifone number dzangu idzi Sarina akaisa kupeji kwake machatsi mubikirwa une pakanyorwa 24 February ndikuzviona panyorwa tarisa ibhule pakanyorwa kunzi kuzochemera kupostwa nemurume wangu hanzi handiposte luzvi hanzi luzvi ri mukadzi wake here aizviti ndiye ainditumira kapa ini ndopindura 30 ukunzwa Sabina message iyi akaisa ichinongori pa half past 8 yobva ati luzvi mukadzi wake here half past 8 otouya kuna kuti ndotopindira kuti uya anonhuwa brongo ndichengori chinyapa time half past 8 ochiuya pano pazasi okati unoziva kusadiwa kuti iwe ndipakadirwa zvichiri half past 8 futi auya kuna uku obva Sabina unotaura neni kuseri ndinokufonizve kumhanya zvabva achikonyera kuti panapa muzvitatu kuti chipoto aya akazi chipoto ndini ndiri kunzwa ndaipindura uri kunzwa kwazi chipoto not a man kuisa x not a man ndinotora fotikati yakadai nini chai ndikanyarara achibva adai futi ari kuzvinyorera kunzvisa time hadzisi kubva kaSabina he is not a man iye otopindura futi zvena 2030 kuti he is my man ini ndatopindura futi na 2030 kuti unongofona mahure arimo iye otopindura same time yekuti I'm happy with you dorinotochikopindura kuti hada labor zvichiri 2030 iye otopindura I don't care zvichiri pa 2030 obvanyura kuti ngomwa kuzvituka ega kuti ngomwa kuti ati vanhu dhini ndiri kumutuka zvichiri 2030 you understand Sabina vanhu havaniukana vachiri pa 2010 kuti ngomwa apa akuti ndini yobva asikonyera panapa kuti wako haasi hurere this is 2030 still unziza ipapo machatsimbikirwa then wachitarisa panapa mabhiridhi ari kufamba kumapodcast evanhu achindituka ndesese inhamba dzababa adhimubhoi dzimwe vakazvidziita izvi mabhiridhi ari bhizi nababa adhimubhoi that's the last 2 days ago izvi urunzwa tarisa apa mabhiridhi yobva ati kuna Simba hai Simba yobva atoti wapiwa upatsewo yangu here uri kunzwa yobva Simba ati zviri sei yobva Simba ati yes ndapuwa mabhiridhi akati unosara mupretoria mabhiridhi akabvunza zvino kuti imari Simba akapindura kuti okay 200 rand mabhiridhi akapindura kuti zvakawanda seiko ndine 100 rand Simba haana kuramba akati mabhiridhi ndokumuka good morning munopinda mupretoria nguwai Simba akati morning opinda dzakumesina mabhiridhi akati good morning pasomasiya here kubosman pana ari pinga akavenga Dorini
ari kutadzisvika vadziko inototasa machati anda experience shamwari ukudhila nevanhu vakafa panapo uchazotozvonako nelakuto nevana vanokutandanisa uri fit namo iwe uri kuti hausuziva kuti pano vanhu vari kupenga pano pasocial media handisi kutaura hangu mabridge oti ari kupenga pachimwe chacho chinenge chinopenga ino vanhu vasingade empowerment vanondibhoa zvozvokuna dzikati twasa manje irorire kwatarizi angauye kusorwira panapa kana ndiosabhira borinokusindinaidiko ini inosvira zvese kunana maigamire kunani kunai anofunga kuti munhu wese ari nosai anobvunza mati uri kunzwa saka chindiudza kuti anofanira kusungwa apa ndiani abusa foni yemunhu ari kufanira kusungwa vanondidzikisa zvese chero kalapu chochanda akufunera maodhesi akalapu iwe kabila wakamanzwa muvauma vanondivenga ndika aaondikuraka vanonza kutaaalapu akaenda kuaka nondichiaaaaerimani kusei kalapu pandakamira naye pepe ndakazoona kuti ari kunyeta kuti ari kuda heyo mari akuti adori nimichisailai then kana mapuhwa mari vanhu vari kupuhwa mari havasifundisa ndopandakaona kuti ari kunyeta maodhesi akati handitikanongasinini ndiningeka muromo aya maodhesi akalakumakuraa munoziva mbuya ndiri kutodya dinner right now ndatobika karaisi nekafish nandichongoshanda the whole day nditoripo zvekudaro kakunta katorare zvinezvi munoziva kuti ndakafambisa na11 o'clock manheru kangatifamba kuti kanete karara izvo some relax ndakutombonwa holy water first glass of alcohol today uchiri kumwa here neni unotadza nei kunwa imi iyo holy water indina mbuya yangu zvangu ndichivaudza mbuya yangu muzukuru wangu sabhina una kusateya mabhiriji ari kufurwa nepamutemberekanai remember pamakaunzani musikana yemabhiriji umba kwenyu ndikakudzai kuti youare doing well, I love this, well done girls, I remember akasiya asurire muso pangu eselebhekini akabharuka anogara chingosura kana nemugubhani yekusvidza nevarume but naiva masabhina mabhiriji endikamubhula anozvisingirira kana asingandibhuli mutenii ensanda uri kunzwa vakungosoro kuto maroro akaramba kutenda sabhina muzukuru wangu ida kutenda vakufunga kuti vanotendeswa neni naurakuita saunga richinga kunopema kudarika zvemani mapo vari kuteerera izvo amunoti supporting it nangu yauzoonawo ambuya yangu togara tichingosapotana vane mwana chirema indiri uchirema zukuru wangu sabhina talina hangu handimunzwire tsitsa talina handitombomunzwira tsitsi zvachose wewe zimbabvairo uye zvinegona richitogara kuchimbutsa black ororo rinobira bigwa ma7,000 nekutanzi iye masabhina ndaaamaodheza atibire vanhu atibire vanhu ichiti kuvanhu tinouyisa chaja ma7,000 tarina hana kana inini gogo mazuva ano ndaakuroya kaini mbuya saka kana muchida ndinovaisa pandinoisa vanhu haipapo vanhu vari kufanira kuti refa ndikangovaisa dhiwa bamuka haridzoke futi zimunhu nzvimbo chaka hachibishop dzinodei kwafatarini zvazvinani kana mai vake sabhina mbabva panapa daumbovhura hunde mudzipo wangu handiditi kugobata nzira torapo saka chimbuya ichi chinonzi tarini icho china mai vane mheche yadyiwa nekenza wakafunga kuti wakangwaraka uchadzidza kuti mai vako ndichavatuka left right and center zimheche ramai vako vane kenza yavakangengenwa vane chibereko chakadyiwa sewe unofunga kuti tanzi unonobaya live uchinditeera kumalive ana scott uchikonotaura nezvadhorini ndiri chironda chenyu chemumhino mabhiriji onatalini zvibage zvisina sauti zvakaramba kuibva mazimbuya ekwana anoda kubira vanhu zvitunha munoda kubira waida kundijoinisa kuba zvimarini zvechitunha inini tarini nini zigongo ramai vako zimunhu risingazivi zita raro neseinimo zimheche ramai vako rakazara kwokuti urunyu mai vane mheche yadyika nekenza isingatombozivi kuti baba vako ndiani mai vane zidumbu rakazara matuzvi nezvinyama zvekudya vanhu iyewe tarini zimunhu rinefamba rakatakura maziromo evarume 10 pamuromo apa wochiuya kuzimheche rako nemazishaya anenge edhongi
pavanhu vese tarini ndinokupedza nyari rako kuti zi chakunyepera kutakwa hanzi clock it zimbuya mujogodo zitsotsi rechembere rinoba nemanigerians zihure hozana mai vari kutengesa zvimasaga pamahomadhimusa uko uri kutsvagwa nemapurisa kuti chimai chako iwewe nyora manyeri ndiri kutuka zimbwa iri rakasvirwa nanox rikarambwa rikasiyiwa nebitterness nanox iri raakufamba richiyerera uronyo hwanox celebrity artist waifunga kuti nox angatore munhu akasvirwa namandla palife vanhu vese akatarisa mabhazati alina akadhonza matinji palife akasvirwa nababa abhonzero kumhata kwamai vako azvinzwa musatanyoko zibeche mabhirjo ndanzoti anzonga uri kwanhiki kwake kwaadhochinzi anzonga uchichema kucheme chihasandapedza newe chanyasochema wa mukati uchisvirwa netsikidzi zimhata zibeche ramai vako vasingazivi kuti uri kupi musatanyoko ini ndakatofumuka and there's nothing you can do about it wazvinzwa ka kumhata musabve makabvuda kuita content yangu nemi handitombodikana kuita nezvenyu because mabhirjo wakashata zvisingaite mwari makaita henyu mukashatisa mabhirjo kumeso taizoziva seiko kuti zimwana iri zimuroi nauraiswa mazitsiye ungati mutsvairo bhukai mazitsiye rachembedzwa manje umburume hwechembere ukakupinda mubhodhi unopedzisira kuita kunge chembere mabhirjo razi chembere mbuya charamba this is your girl this is your girl aniwe mabhirjo ita this is your mbuya charamba haufoka zvara pombi dzevana dzinenge dzangu mabhirjo hakuna murume anofaka kumitisa anoda kusekera mwana kuchikoro ndiani mufana vana vangu I'm proud of vana vangu chero ukati vana vangu inini mazuu but my kids I love my kids aisatarina utombozivi kuti zamu rinosvetwa sei nemwana zibeche iwe zvatisa chikwambo chako icho tora chimwana chamabhirjo ndo chinodhisefa kurombeswa nekuti chakashata kwete wangu SJ waida kutora ungatore mwana wangu akanaka kudaisawo kuti umurombese iwewe rauya nemagosti nekuti anzi mabhirjo never tax you zibeche rako ibva panapa nemagosti ako kumhata kwechimwana chako chakashata icho zigororo rakafurira vheko kuba kuzvara zvidhoma chimwana chako mabhirjo ndo chinodhisefa kudyiwa chofa chouraiwa chichadyiwa wazvinzwa mabhirjo zimhata ramai vako rakaora zibeche wakauya kulive yasisi vangu ketuko mai vako kandi vari kupa huna kana hama keta akatakura nemurungu kubva kuzimbabwe kuuya naye kuno muti muzimbabwe gada sisi vangu ningi zigongo kumhata kwavacharamba kachembereka nemhata isisagoni kana kusura ndinozvara pombi yevana mupfanhainda handizvarire vana vangu kuzvarira murume kana umwe munhu ndinozvara nevekuti vana vangu vese havasi manhingikina havasi vemisteki zibeche ramai vako rambuya marufu vaivai vakatemera lihurovi chichembere chekwani chisina kukwana mwari pafa bishop apa dai matora mabhirjo kana kuti kukutorera chimwana icho chiya chakashata because chimwana chako chiya mabhirjo doesn't deserve to live mwana uya wamabhirjo akashata zvisingaita anongodhiserva kuitwa chidhoma chikwambo ndosaka uchimupa ana baba akasiyana nemazitsiya akwai mazihoba anovhura bhodhori refanda musatanyoko kumhata kwamai vako vakakuramba okindoni mai vamabhirjo vakatiza vakati ndazvara gudo unofunga kuti mabhirjo pane murume achakupamwa mwana wechitu chimaroro chako chakatadza kutrenda unofunga kuti vana vakanaka chaichai vana Lorraine gwe vane mahips vakanaka havasi kumboita pressure yekuda kuchiva kuti hanzi nekuti yaya good vibes achata vanomirira nguva yavo ive nekushata kwawakaita uko chokati mabhirjo unofunga kuti kune murume anofa akada kuti umuzvarire mwana chokwadi rejected chidhoma charambwa navacharamba vatya kuti unovazvarira chidhoma ina unopatarini chidhamba kura chako chaunogara nako icho chimwana chenavy blue icho wozoendesa mwana kuchikora akapfeka blazer renavy blue zibeche musatanyoko pamhata zimunhu risingazivi kuti baba womwana wako ndianze zvine zvandichadi mabhirjo wani hure rinochaiswa mapoto mumba kuchaiswa mapoto mumba nekasekuru kaya kanonzi akaramba kaike wotsotswa nyini nemari wobva waenda kunoadvertisa zvinhu zvedecoration oti hanzi nekuti ndaroorwa navacharamba wakavatuka baba veve wakarara pachimboro chanhingikinichi uri pachimboro chametiko asina kana mboro anofamba chichibubudza zvimazamu ndo klasi yako ana metiko ane zidumbu yawo yarira rekuti mboro hapana pana metiko yakamedzwa nedumbu nemachende zvese metiko ane zino regoridhe waunotuma kuti atuke vanhukadzi achiti hanzi vanhukadzi muri mvana wazvinzwa mabhirjo tuziso turi mugomba tinenge kafull stop keduzvi kumhata kwako nekwamakaitira live iyo nekwese kwakaitwa live udze munhu akaita live yekuti hanzi nenisi mumhata
hakuna ine handina munhu wandinotya kana pfuti chaiche nditombo ichi ndotozotya kana yarira kuti pa. I am here to stand, I'm not going anywhere. Ndichakutuka mabridge okusvika wazvisungirira. Wanzwa? Vacharamba nekamboro kakarohwa nedzungu kanomiswa neweti. Kasekuru kadhara kako kaika mabridge choko kakapfekedza sutu kasingabvumiwi kana nefirita. Kachembereka netwumachende twakawoto twakadyiwa nevamwe vakadzi tukapuhwa mabridge. Zimheche rinenge radhamba remabridge rinopuhwa ana acharamba tudhara twakapusa. Kutsotswa nyini nekachembereke kuMozambique kaachimwene kauya tinapangana mabridge nekuda kondendi pasocial media. Waunofunga kuti achakuzvarisa mwana ndiani naye mabridge nekushata kwawakaita munhu ngekuti dai kushata kwaivava waigara wakazvimba. Raiswa mabracelet mukano kuita zidyanhu. Zvizino zvakatindivara nekubanda mabhonzo evanhu zimhata. Mazikumbo ambuya marufu nambuya vako vaiva nemakumbo ekuraitese. Mbuya vaya vane zigumbo rinenge remurume rakatarisa uku. Mfana ina handina kukwana ini ndinokudzura-dzura machende ndikutaurire mabridge. Chimboro chaacharamba vako cheche ndinochipwanya cheche musatanyoko. Handisiri ndakati chimaroro chako chekunyepa chisikiti chako buda chisikiti chako chaibva chisati chakwana chizibeche. Mufana haufambi nemalikes mabridge ndinokuita inonzi toilet yekuti uchanga uri wega pese pauchamama iwewe. Unofunga kuti ungavhunduke tarina nekakumbo kanenge kehanga iwewe. Chimbuya chiri kutotanda botso nehembe dzevarungu dzari chinei chakapfeka chiri kutanda botso rechirungu. Hanzi clock it can't you see kuti tarini unotopenga. Hanzi ndamwadere clock it my friends, clock it mai vane zimheche rakanginwa nekienda musatanyoko kumhata. Thank you so much Nicole. Ndipewo magift ndinyatsoramba kutuka vanhu. Nhasi ndoda kutopema nemazenyikos makanditorera magift angu acaptain mukanditorera magift angu ndai munonanzwa namega uko. Should I go deeper matarini? Hanzi munhu anoda mai vake anovaprotecta pakuvasavatukisa. Wakwenyera mai vako kuti ndivatuki. Zita rako hunzi tarini unonzi Nora Manyeri. Mai vako chaiche vane confused beche ravo reri. Zidumbu ramai vako tarini ndakazara kokuti wemaspam. Mai vakatadza kuziva mwana wavo waiti mheche yavo ingatadze kunyin'ina. Nemunakiro unoita mboro asikana mai vatarina vachatomboziva kuti mboro inoita sei nekuti mheche yavo yakazara cornflower. Mai vakapuhwa nikikini cornflower yekubeche nekuti vakazvara gororo iri. DJ Ino muri boys. Thank you DJ Ino. Kundidzikisira pano ndinoita malive angu inini ndichiita malive angu nemaartist ndisa zvandinoita. You want to tokonya me? How could you tokonya me tarini ndudzi? Une makore aunenge uchitaura. Dai mwari vachona vaikuda uri kungodzembereka uri kunyika dzevarungu kuUK ingawani. Hauna mari tarini une change sit down. Mari idzodzo ndedzekubira maZimbabweans maCOS vari kutambudzika. Wakafurira vheko kuti abe iwewe namabridge wako. My God inini ndinopisa tarini ndikutaurire. Handitambwi neni zito rangu chero ndinoyera. Utsinye ndochinja ndakazvarirwa chandinogona but ndinenge ndisati ndada. Musatanyoko. Ndaitukwa nemaghost ex-wife vaivo baba vandinava. Ndikamutengera vanhu akarohwa hairline seikabvira. Makazombona maghost achandituka. I want to do the same kwauri. Uri kunzwa? Dorini ndokumbiro tukana imegas vabereki kwete ndokumbiro Dorini zibechera mai vako times 100 ndababa wako wane zimboro resimbi rinobonyeswa negrinder musatanyoko pamhata. Vapana pa gates away. Uri prefect here pana pano zvinhu zvatanzwa zvisati kabereki vanhu zimhechera mai vako. Hi young soldier. Sandijairira ndakatoshatirwa kudai so munenge muchindibhula muchiti Dorina ani pamuromo. Wakundiwira pana pa zibeche rine ngozi rinenge ratali ndinombererwa kuti ritunde. Chichembere chine mheche isingaguti mboro. Thank you young something. Chimheche chako tarini wazvinzwa. Kumhata kwemazvigunwe zvako kamunhu kanozvifirita. Anotuwoko tutete tarini yawo. Nemazinzeve nhasi ukafirita nzeve imwe ine iri hombe dzemwe imwe iri diki. Zichembere rine choya pachirebvu rine ndebvu rinonyepa kuti ndiri mwana mudiki. Nawe rakuita kunge rinopenga richiti hanzi hei ndiri mumvura. Ndari kumwadara hanzi clock it my friends. Clock it. Hauna klasi iwe mukadzi wanokuzi ndiani klasi hawana izvizvi una anenge akapfeka zvinhu zvakatsiga. Uri kunzwa sei asina italini? Wakaimbirwa song naNox. Ukanzi wanda naye ndandimba mbiyo. Iwe hausi ndandi. Kakumbo kanenge kahangaiwa. Nemazizino anenge haradza kutimbisa matushi. Mazizino nyena kudai unaenda kumalive hana sikoto chinotaura zita rangu tanzi liye mazizino ako talini anenge imbwa ine siki. Kunyena. Haugoni kana kutaura nemazizino. Uri kuUK yekupikwa iwewe tarini? UK yekuti unoba maringi evanhu womedza ringi yaiya. Chitumbu chako waichakaomarara kudaro.
zimudzidzi retsambo rakakura richitambudzika rikangoona waraenda kuuk ukafunga kuti unoshamisira. Maigai uri kungochinja nzvimbo dzekutamburira, uri kuperekedza ana Sabina ava kurarama. Handisati ndamboona Tarina achidhiraivha motikari ini. Waiti hanzi uri mukadzi wanokusi wokwani, kachembere kanenge iwe kane kahuka kaumaronge kechibhoyi, kagorora kanenge iwe kakaba maringi, kakumbo kawakayanenika ukasvirwa namandla palive. Varume vangatotore mumwe munhu kwete kutora munhu akaratidza nyini yese panze. Vanatifa vaive vaizoti kudii vachikuona uchigara naNox, meche yako iri everywhere wakasvirwa nababa Bhonzo mandla wewe. And then waifunga kuti Nox angatore iwewe manje. Akanotora waainaye nekuti anoziva ndiye ane respect. Haana meche yakaonekwa nenyika wakatotamura tutinji twako wega panapo. Zibeche rako iroro Tarini rine ngozi rinomberwa kuti ribate mwana. Hakuna ngoma, handituki vanhu kuti ngoma inini. Kuvhura ghost kuzvinyorera wega uchizvituka kuti uri ngoma kupiwa Tarini. Hauzi ngoma kaiwe. Maichipoko wakashodogora mutsipa yevanhu. Shodogora chidhoma chamabridge chinonzi licho. Ndo chinodhiserva kurombeswa kwete wangu SJ waindinetsa kuti ndikupe mwana wangu. Zibeche ramai vako rinoyerera matrusvi. Toda kundibvisisa chimira zvizvi kana kumashozwa ndachitenda kuti handitozomboindi ndinoboye kana ndikadena ndichituka vanhu zvinyadzise zvizvi. Zigongo rine mvere chena rako Tarini. Unonzi enda kumapurisa unovaudza ndisungiswa nemunhu ari kuchanda utongi kunotonga ikoko kwaunobirwa nemasiyo ese zibeche. Rakasonwa beki stitch. Zimukosho rine masaho kana uchimwa maduzvi rinoti kakaka. Mai vachitengesa madhoiri pamahoma dhimusa pepe. Unotoitira mafollowers ako Tarini marema asingazivi kuti social media inobhadhara sei. KuFacebook chinhu nechinhu chine mari yacho. Comment text chaicho yekuti unogona kungoti maswera sei imari inotopinda. Pikicha chairo yekungoposta kungotete I love this thing imari inotopinda. Pamuri kutengerwa matiketi emandege pepe kukundwa naSisi Shingizi wange vakangotumira 50,000 rands. Vakati vemabhazi makamboona vachiita noise. Chimbuya ichiri kukuitisa ichitsvaga mari nekuda kuti muri mhata makapusa. Wopuwa tuhukwana twehuku 10. Chivhidhiyo chawatenda tuhukwana cheche chichamupa $200. Muri mhata vakadzisa vanenge vachindituka ivava. Kuenda kunoombereserwa tuhuku tuyapuwa ndiite. Kupuwa zvihukwana naTarini zvokuti munoombera mobva mamuitisa mari. Muri mhata. Uyauya imhata uyauya. Ndikukwatiswe nayo handisi porridge inini. Kachembereke kwani kane kakumbo kaari kumbo Tarini rumhata. Hanzi wangu uri kulive yaScott hanzi mumwe munhu akati but do you know kuti Scott ndii Dorini hama yaScott musataure zita rangu kwamunenge muri musatanyoko. Handina ukama nemi mese inana mabridge hamuna kubasa kwamunoenda muri marombe anopema patino ndokuvhare. Ini ndikada kukuitirai utsinye from today onwards no more magisi kune vanhu vasina kuremara. Kunze kwa captain namadha vandinoda vese vana captain kwavo kunonakidza namadha. Izvozvi zvimhata izvi zvakauya panapa zvikatadza kuita mari. Ndimi mbavha dzinopema kudarika zvirema nemapofu dzisina content. Mukaona makubaya live panokonzi Dorini chete teaser ipapo. Because Dorini can finish you. Ndokupedza usati watanga mabridge inini. Wakashata handisini ndakakuti ushate kokunyepe. Zimunhu raiswa mazitsiye ungati igudo. Kuiswa mazitsiye akuita unge mutsvairo wevaro. Chembere inonzi mabridge inosvirwa nemadhara. Unoita content yekuti hanzi vachiyangwa ndokudai weimundisvirewo. You don't have respect. I've never ever do that content yekuti ndinochiya kushayiwa respect. Yekuti unodza kuti hanzi vachiyangwa ndoda kuti murari neni. Wabva ipapo head mwana wangu Lee, mwana wa DJ Towers. Wabva pana Towers mwana wangu, mwana wa Mo Boys. Do you think kuti wakakwana brain dzako mabridge? Nekuda kwehusimbe. Zimagogodera revanhu. Nota tori mudiki. Kwandanza ama hey imi vanhu I'm only 26 years old. 26 years dzichiri mwana mudiki. Hanzi pedza ine manga muri pinguva yese ndaswera ndiri kumapurisa uko. Ndavaudza ndikati mai vake vanonzi Tarini vane mari isingaite. Pamuchamubata chaji yekutangira pa 1000 years. Hama dzangu ndinokushinirwa zvimwe zvokuti munoti baba nemuridzi imimi. Kuna ku South Africa kuna munhu kana mari yako chete muhomwe. Inu ukatoti wandisungisa ndinonzwa manyuku mhata dzangu dzinotanga kutamba because I know kuti I can finish you. Vasikana veve vakanga vada kundijera veitumana patisa jeka chikondo hana kuno kuvharirwa muchitokisi ndikapuwa yangu 3000 rands ndikakusiya uri masales. Try me if you want to try me mabridge. Zigongo. Ndinokutuka iwe ndizokuti ndokubhula chicha hanzi pamwana wangu ndindo pandoda kuratidza vanhu kuti handidaro zvonzi nevamwe vanhu comment section yevaratidza.
ndindakati uzvare chidhoma chigura chako chachiya mabhurijo mwana uya mwana uya deserve kukandwa mubhini uyawe. Hakuna mukadzi wachafa akadanana naye uyawe. Hakuna murume achakupa umwe mwana mabhurijo. Kuti varume vanosekerwa vana kuchikoro vana meti kupa vanenge vari mbama kwachona chimwana chako kuzara kachedhara kimwana kachidhamba kuraka nekatumbu katema mwana kuita kala iyi mwana wako mabhurijo kuita navy blue ijili kudopa mwana wako zvimagrapes munhu anovhaira nemadhodhi vamwe vanobva vatotonga kutochiya kupa una ilanje yemwana wangu yali hauna content kana uchivhairira vanhu nematuzvi kudya madhodhi mfana vhairira vanhu nemaassets mfana if uri celebrity mabhurijo iwewe wakauya pana apa kudhara show us your assets dzawakawana pana apa uri kunzwa this serious wewe hanzoni this serious why were you kupolice it's not a joking matter uchida uya kuseri kundikurakidza uko pavakaburitsa phone number dzangu kotalinda kana mvurira kesu kana uchindiri kunyepera Sabina huya ndina kuswera pana apa inini handidi zvekujairwa unoziva kuti hapana chinhu chinondibhayisa kuti nawo munhu wese anenge achingoti dhorina wakavenga ndaenda kumapurisa ndomupedza asati atanga uya uyu wanzwa hanzoni chandoziva ndechekuti hanzi faindi haichiendeswe mahara pasina chawaita zvoda kungobudirira ende ukati inini ndamudza ndikati kana achitoda pandinogara tarinika mapurisa ngawe panapa anditora da kuona kuti anononyura ndiani zvinhu zvako zvese tarini uri mupavha iri kubira vanhu wakaba maringi murume wayo akaba kuno kuSouth Africa akadzoswa ikoko inga vanhu akauraya vakadzi ndindataura zvese kumapurisa ndikati munhu impavha iyi nawo waakushandisa zita rinonzi Lisa Brown ndiwo sine kubira vanhu kumazimbabwenzi mari emaushu anochaja ma$7,000 achinyepa vanhu vese vemuri kunzi uyo atengerwa bhazi atengwa bhazi panenge achingotora vanhu vake vai kuziya vamwe wokunyepera imari yese yotinyiwa nemabhurijo saka akaba mari yemunhu yemacos ndo yakanororesa mabhurijo achiita deco everything muchato uya wakatadza kutrenda vaifunga kuti uchatrenda mari yekuba gaiza ina chisvini chainoita ngabire inini ndakatenga mastenzi angu 3 before social media nemari yekuruka musoro ndikaoparetwa pachest pangu apa ndobudiswa kana 10 kg chamakweni chakuti ndisvikobhuliwa natalini namabhurijo panapa nekuti kwaane social media munhu akavhura social media Facebook neTikTok akajaidza maromba akuita mari kudarika vanhu vakadzidza havazi vanhu vese kavanogona kuita zvezvesocial media mpavha nemhondi nemahure nevaroyi ndo vaakudya mari pane madhigiri vari kufamba vakacheta zviheti musoro nemagauni akayanikwa mudzimba. The devil is at work especially pasocial media ekuzimbabwe mwari vakapeta maoko kudai so that's why muchinotora namabhurijo unoramba uchingopema une zera rene mwana wandizvozvo akaroorwa akaenda kwaakaenda nadenzo zvichibuda so sweet namai yake iwo akafambira kunotorwa mapikicha naDavid zibeche ukunzwa sambofa wakafunga kuti unondikwatisa mabhurijo pawakandibhula pakatokwana wakandivenga kuFacebook post nandaita masters 5,000 years star party yandakaita I was not even yanga isina kana anything to do with you ndikanzi ndapuwa mari naidhidhi chibhamu rikauya mabhurijo neguma wakaipuwa here nekuti mai vavanonyepa uchasvika rini nhai mabhurijo uchipema mari dzevanhukadzi until when wakasungisa vheko yoti you are the one akatanga kuti hatibirei vanhu talini wako shizini ari kuchando hanzi zvonivo wati iwo uda usiya wandisungisa then you fly unofly uchienda kupinde kushata kwako ndege isingasadonha varungu unotoda business class kayo mabhurijo nechidhoma chako chemwana ichi chinoda ungotorwa uri mundege meme chimwana chemabhurijo uchikanda nepawindo chinofira pasi ndo chinofanira kurombeswa natalini chaicha kwete vangu vano vandinogara navo chivavhumba pane chivanamatira zihure rinonzi mabhurijo riri kuchaiswa mapoto mumba mako ndariona rakuti inini mabhurijo ndinokubata pekuti unozvisungirira hanzi inganga dzisina kufambirwa pana inini handiitirwi izvozvo izvo mabhurijo Sabina utarise message andakutumira uko indonibova chachi mabhurijo ndikuda kukupedza you are going to pedzwa with me magift ivo aya wakatitsazondipo kakapteni kwavakasvikomatora aya ndiri kuida mari yeyo kumapurisa ndinoti yamutisungetesa ini mabhegi angu ari redi inini Sabina muzukuru wangu ndiri kuinda kuzimbabwe kaini ndakuudza zvinhu zvangu dzezviri redi izvi ndikuda kusenda ita inonzi collateral damage nemazimbabwenzi muno vada kundinyivenga kumuromo meche iriko
handisiri ndakatoita zibechere nemunyama mabhurijo rinochaiswa mapoto pahomu nevarume. Unoutora varume one akatora metiko ane chizino chegoridhe, metiko ane zidumbu rakazara. Bvunza metiko kuti paakabatwa kushoya japreza nenyavheko akabatwa nani. Ndopo uchandiziya iwewe mabhurijo kuti ini nditori mhata futi. Ukundiona mufana usiri kundiziya. Haundijairiri mabhurijo iwewe. Indakusho bhutu rako rakakumirira. Wapanda imomomo ndenchida mari. Kunoku kunoshanda mari. Mapurisa. Wazvinzwa ka? Mhata kwako iwe pini zibechera mai vako musatanyuko. Mwana wa mabhurijo mwana here kasekuru kake. Mwana uya ane 50 years kaka. He Lili amunoti kachembere kasekuru kaguvi. Chimwana chakaita navy blue kunge hembe iyi. Kudopa chimwana chako chiya mabhurijo magrapes. Ganda riri kuramba kubatira. Iwe wacho nawo kashata zvinotyisa. Unoda kuita mbiri yebhawa rinomwirwa nechita chevanhu. Wakajaidzwa nambuya marufu mabhurijo vaipinda newe mutoilet vakakubereka uri kumusana. Vachima madhodhi uri kumusana. Futi kumusha kwanyu kwako kuri nambuya marufu kwako kusina toilet yegomba. Wakajaidzwa nambuya marufu mabhurijo vaikubereka vachienda newe kudondo kusango. Vonomama duzvi uri kumusana. Uchifema chiutsi cheduzvi rambuya marufu eve. Votora mashizha neguru opisika kumhata. You want to compare yourself with me? Handaukurira kumusha sewe kaini. Mabhurijo. My father was a mechanic wanga ine magarage hope akanzi Malamja Motors. Handizi mudzidzi wetsambo ini. Ndiwo usingazivi kuti baba vako ndikuvapi. Riri kutanda botso iri. Ndonodza mbuya marufu ako adhingure nevava ravo vafe vaende. Uroyi hwavo hwakatadza kuti urorwe nevarume vasvina. Ziuroyi ndisingaita hatidi varoyi vasingazadzisi zvinhu isusu vana mabhurijo. Chimbuya chako cheche nekuroya kwachinoita chinoda kuroyera divisa. Chimbuya chako chinoroyera kuti chete kuti mazihobi. Kumeso kune makala 100 ngati madoritos. Zimeso rinenge kumeso munhu anoita mahips nemazvitama mabhurijo wakashata. Uri gudo. Mwana wako chidhoma. Chimwana chamabhurijo ndati chigudo. Mapurisa muri kundinzwa he mundisunge kapanapa. Pane munhu akazvara gudo mabhurijo mwana anonzi Lee. Akacheneruka kufanana nekuita mwana wenavy blue. Ukaona chapfekedzwa chiniform chekuchikoro nechimwe chibhutsu chisitokupedzisa. Don't touch my shoe. Otsvetwa chiblazer chenavy blue. Kuita kasekuru kaguikana. Kamuchembere kamwana kamabhurijo kake. Kona tsinga dzakanobuda hi. Kudokwira mundege hapana. Kudopa magrapes hapana. Isama cooking oil munhu ndienda nokumbira madhamboso akupawo cooking oil yekusanswe yeye. Udire mutabhu utsvote chimwana chako cheche chili cheche. Uone kuti chinombobatira ganda chimwana chine ganda risingabatiri mvura kana ka1. Ndakupa pressure ka. Wakunotora chinhu chemunhu. Ita weight pa life ndakakutarisa. Kwete kuti weight kana. Iwe tsvaga test kit mabhurijo. Ubaye pachigune panapa takatarisa. Wochizotsveta pachinhu chechi. Ropa rifambe ukuko. Yokubhejera 1000 yeso unoti kunobuda 1 line iri 2. Zimeche. Unoda kuya panapa ndosvika tanzi. He Dorina ndituka ndokutuka ndinokuziva neukama newe inini. Wakambondiona ndichikutsvaga ndakakubloka kwese. Wakambondiona ndipindi mumba memunhu ini moyo wangu unotoyera. Waenda kuCape Town vanonda kuna matigim. Vana matigim they are working. Vari mudzimba achishanda achivaka. Iwe wakanga uri house girl iwe mabhurijo. Wakafunga kuti zvawavhura page ukafunga kuti wa-celebrity nongopuwa mari rakagara. Zisimbe remukadzi rinoita 6 to 6 online kunge magumbezi eweti. Zizeta rapi Zimbabwe retired prostitute inonzi mabhurijo. Zimuroyi rechidiki rakazvara rine makore 26 rinodya vanhu. Zvizino zvebrown ungati inonzi chinyi. Kundidzingisa paTikTok ine kuti ndisapuwe magifts nevanhu kwaCaptain nekwaketi. Anoenda achinondipemesa. Wakambondiona chapana pachikoti vanhu magift what I believe is guys zvakafana netip yemurestaurant. If you want to gift me like izvezvi ukanipa chawandipa ndo zvinodiwa kwete kuti kune box match. Musi wakati nemupa fights dzinonzi mabhurijo idzi. Natarina nemazisha yakagara muno mai. Zimunhu rekuti Tarina utombozivisa kuti rakarombera mboro dzemaartist. Mukore uno maartist ataichiva tichiri kuenda kuchikoro isu ana Dorini. Havana mari takutozozviona izvezvi isusu wama. Hanzi ina Sabina. Uri kunzwisisa here iwe Tarina mabhurijo? Zvibage zvisina sauti zvisingadyiri mvura. Chembere dzakauya pasocial media 19 gochanhembe. Tarina akadombozama kuburitsa meche yake netukumachenete netutindya achitatamura achisvirwa nababa Bhonzo. Hamusi kuziva kuti Tarina akasvirwa naMandla palive mimi. Kusvirwa naMandla kubata meche kuti tatam. Kuna Knox wanga uri mushandi. Mushanda akanyenga mari.
Do you think kuti chero Knox cheche chinhu chinonzi mboro mhata cheche chakakosikirwa chinoitwa mubedroom? Wakatatamura kutatamura kadinji katikitiki uko kutata mabridge akashirwa nemakamera nezvikanzi uyu munhu haana kana dinji futi. Ndiani angade kapu isingavaraidzi isina mubato isina dinji seya mabridge naTarine? Zvibage zvisingadyi sauti zvakakurira kumusha zvichidzora mombe nemadhongi. Mpinga ndaana Sisi Shingizi wange vanobatsira vanhu behind the camera. Sisi Shingizi wange vana kutumira 50,000 rands kuna mukoma moboys ekuti vanhu vapuwe mabhazi. Did you ever see Sisi Shingi vachitora maphotos nemavideos ekuti ndatongera ticket ndatengera mabhazi? Hauna mari mabridge anza nitalini une change. Zigongo kumhata kwamai vako. Zvirombe rechembere. Zitsotsi rechembere. Chitumbu chakazara maringi evanhu vakafa. Dumbu ramabhera munoziva kuti Mutarine anoita sei? Wanzi geza uzhu unozoka wanzi geza chituna mabridge Tarine. Zibeche rako Tarine rakashisha kumhata kwako nora manyeri. Nanhasi usati wanditumira kuti nditumirwe kesi nhambe yekuti ndisungisa. Kumhata kwemwana wamabridge anonzi Lee. Ndiri kuda mari nemi kumapurisa uko. Nsata nyoko. Ndikutotsvaga mari yeroofing. One live chete ukaenda kune any show ndichiuya negumba kumba panzapa munhu wese achipinda mukati ndichichaja ma1000. Then chinongedzera munhu wese ndoti torai munhu wese. Uchindituka nevanhu uri kunzwisisa. Hanzi iko newe vakanzi zvine hanzi ndakakuudza zuro kuti une bhita nesisi wakuona chimwana chako zvachakapfeka ibva panapo mboenda kunotanga watsvagira mwana uniform. Mwana akapfeka chiuniform apa wakada kundifollowa zibeche rako hazvinei chinyanga. Mhata kwako hazvinei chinyanga musata nyoko. Mwana anopfeka chiuniform chekuchira sauta. Zibeche ramai vako musuri. Mabridge hautauri pandinotaura. Inini ndiri mhata. Ndikasakumamira ndokusurira kana wandidena. Ndakapedza kuzvara vana vangu vese vari 4 firstborn yangu ine 16 years. Now ndakungofamba ndichienda kumabhoni ndichinozvidyira mari yangu. Ndichitopuhwa pese pandinoenda kushow muso ndakaenda kushow yanishati baba dhimboboyo vanondipa 1000 rands kuti ndiende kushow. Notaure chicha unotaura bvunzana sisa kumeta vakauya kumba kwangu vakaona. Ndakatozvara Mwari akatondipa vana vave kuti tinoudza vana vangu kuti hanzi ndine vana vangu zoo. You don't taura kuti vana vangu vari zoo. Wazvinzwa? Waregere chikuenda kuna mapurisa acho nanhai mabridge. Ukasandisungisa zibeche rambuya marufu rakashisha. Zimeche rine munzwa raTarine ramabridge. Zibeche rine ngozi rinoomberwa kuti ritunde. Zimeche rinoforoma vana vakashata zvidhuma zvidhara. Unonyanya kuda zvine zviombe mabridge. Ndatenga iPhone yake 17,000 rands. Rubbish. No. Larissa. Ava vanhu vanondijairira vaLarissa. Hausi kuziva zvavari kuita. Uri kunzwa Larissa? Pandakanga ndiri nemi kwandikini handina kuuya kuda tichifara. Mabridge akauya kulive yake akasvika ndidzikisira akanditukisa nevanhu. Ndobva handitera futi kwaCaptain. Akasvika ndidzikisa akanditukisa nevanhu. Nhasi wandiitira futi live vanantanini vachitanzi Dorine rasungiswe. Hausi tomboziva nyaya iripo. Uri kunzwisisa Larissa? Saka akatuka vana vangu kuti zoo. Ini ndinayo zoo kwaziva nanga vazi mutupo 1 kaini. Iye ane chidhamba kura chaakazvara chimwana chakachembera. I will keep on saying this again and again. Akatonditanga ndiye. You don't do live muri vatatu mani muchindigara dari muchanzi Dorine ndasungwe ivi. Safa wakajoka nekunzanzi munhu asungiswe kane kuti chichichi. Ndisakarana mabridge atanzi Dorine nawo ukamusungisa Dorine wabva wafly. Unofira mundege imomo kusvika unenge uchifly kwacho uchienda musata nyoko. Vana ukama newe inini. Sorry Larissa, hanzi handiziva usisi ndanichitunga ndanasi. Ndatodarika nepo paCaptain, ndadarika nepo ndasvotwa ndaisida kuzama kutenga macoins ndichida kuuya. Saka ndatumirwa futi zveimwe video hamina kuti vanhu vacho munotipirei continent ndichitukwa muchitora zvinhu zvakadai izvi. Handidi kuudzwa ini kuti Dorine wanga uchinzi zvakati nezvakati. Nai munhu anoda kusungisa munhu ani kutanga azvishambadza palive. Handiti unongoenda kumapurisa kozukada kuzvishambadza uri kundingwadza. Nofumwana ngavhunduke mupurisa inini. Ngauye tinde tinosekwa nemapurisa kuti mazimapenzi asina kubatana mazikwerekwere.
kuita Wamaneta akarwisa Rocky Pepe maZimbabweans kunyadzisa zvakadaro. Ndingasungiswa naTarini, nondisungisa wakamira sana Tarini nekakumbo kako kaniki kehangaiwa. Zimunhu rinozvifirita rine tutako tunorira mvura iyo Tarini. Makamboona chitumbu ibvata mavhidhiyo akapfeka chimwe chibhurugwa chejini chenef blues. Chibhandi rakasungirwa mudumbu kuti shwe. Chimhata chinonzi Tarini icho. Zigororo riri kubira vanhu maCOS richichaja pamunhu 7,000 rands, 7,000 years. Woti uire panapa wakapfeka gogo nenhiki, wakapfeka jini negogo. Vamaromo, kana ndichitova maromo nditarina aneza rake. Maziromo. Zimunhu rine maziromo kufamba rakatakura maromo evanhu 10. Icho chirima harigoni kana kutaura. Mazizina akarova social distance. Ako iwewe mwana wewe Tarini. Zibeche ramai vako rakaora. Rakazvara mhata inobama zvitunha zvemaringi. Ndai munopareta zidumbu ramai vaTarini makazara maringi ezvitunha imomweme. Anotorera zvitunha zvine zvakafa zvezveotora ringi omedza mudumbu make umu. Otsvaga newspaper dhodhi rake rese hana rugare Tarini. Duzhi rese raamama anofanira kutsvaga newspaper chekuti akamama oteta kuti awane ringi yayi. Ndokupedza usati watanga ukada kundijaira musatanyoko iwewe. Ziromo rinenge mandigwabvura beche regwavava. Maziromo anenge matame ebeche. Nezimgudo rako rinonzi mabhrijoiro musatanyoko. Funga kuti nini wakanitarisa ndiri Samuel ndokuti anzi ndinouya kusvika kunyengerera inini. Do you think kuti nini handizive mutemo? Wakaburitsa phone number dzangu pepe. Une mari yauchaburitsa mabhrijo mabhegi angu atova ready. Handiti sisi wako mai vako mama tava vane mari. Ndoda kukugadzirira saizi ndiri kuno kuSouth Africa zibeche. Unoda kubhula munhu wese. Wakabva kuti chikuna mukoma Mo Boys. Hure risina respect kuvanhu. Kunyora kuna Mo Boys kuti hanzi Mo Boys visa that post chamusingazivi ndechekuti kuFacebook munhu akakudhisa akaisa post inenge yatobhadhara. Paanozoidzura uzoti sori ndadzura. Mari yatopinda mukati. Hamutauri nezvinhu zvesocial media. Now atora video yangu yandakanga ndichimupindura. Gudo iri. Rinonzi mabhuteri. Akunotsveta kupage kwake. Thank you for insulting my son. Wakundiitisa engagement. Ende copyright ichiuya. Zimheche rako mabhurijo. Zvinobohwa geo mamu. Ndavatambe inini vakasanditeerera nditombozuti kune munhu anonzi Tarini inini. I don't even know munhu anonzi. Vanobatsirira kana vachida kubatsira kutorera kunyadzisa vanhu vakadzi vanenge vaine vana vakauya kuno kuSouth Africa kuchikosama upenyu uchiramba. Kusekesa vanhu wekuti uchida ndatengera vanhu matiketi emabhazi uchivatora mavideos. Ari pabasa Tarini namabhiriji wauya. How can you say kuti hanzoniva uchi vakazara vanhu vada kujoin ava muzukuru wangu Sabina. Handidi guys, I don't want that shit, that rubbish. Wandiburitsa manhamba angu ndakunyarara. Kubva wada mari zvakadaro nechembere inonzi mabhiriji. Charo mabhiriji ukapuhwa mari haifi yakatenga kuti upane ubhite kumeso kwako iko. Zimeso rako mabhiriji unofamba wakatakura fesi yarume 10. Tarini ane mazimutsipa ane zihuro rinosvika muno. Ukariona risina ngeke nanhanoksi rine ndebvu panapa zimunhu rine choya pachirebhiri. Nawo raakuita basa rekudya mari dzevanhu dzemaCOS raroiwa raakupinda mvura chiti clack it. Can't you see kuti uri kupenga nekuba zvinhu zvezvitunha? Une murume iwewe Tarini iwewe. Zibeche ramai vako vari kutengesa masaga panhingikini apa. Tea time hands up. Okay, thank you. Kuda kundivata kuti iripo iyi. Zimboro rababa vako Tarini. Pane vamwe vanoda kuedzwa gogo panapa. Vanhu ndikavaedha Sabina inini ndakasvutwa ino Aiwa munombonwa mvura nhai wedu we. Munofanira kuita muchiedha pamwe pane zvavanenge vada kutaura pamwe vanenge vakabirwa maringi pavanga vakafa you never know. Sabina nene zvekuda zvisungirira muno munini handidi. 18 people vada kuedzwa hauti no. But kana handidi zvokutukwa vanhu vanouya panapa paipa mari asi vakaona meni vakakwira vakasiya vandituka vachibva vanondituka vanhu esi vakandindiriwo. oh really? Hondo yese iyoyi handisi zviri kurongwa zvichibva nekuna meni here kuti vadai kuti hanzi vari kugara bari kuti hanzida kusungisa Tarini. Maybe kusunga bhutu kana kusunga simbi ramene ndiko vari kutaura. Inini pane handina munhu andotombokwata kainini.
kundikomba haiwa kutuka henyu munogona hatidi kunyepa but ndei tisingazvidi cause kutuka chinhu chinonyadzisa Sabina because you're also a kind person, that's why I'm here. daiwe ungaudza vana vangu kuti Dorina ane zuku kufananidza vana vangu nemhuka No, and chitema hachidzoserwe mbuya, leave God's virgins. Onai zvataitirwa isusu vana Boeing takatukirwa zvikanzi vana Kunta toda kuvadya naBishop hanzida kudya Kunta. handitambi nezvinhu zvakadaro zvekuti vanoenda kunobaya live vachiti hanzi tinoda kusungisa munhu anoda kusungisa munhu atauri But yekuzotaurawo mabridge oti mwanake ane 50 years inoita iyoyo. chembere yeye mwana wayo ndosaka vacharamba vakatya kuroora mabhiriji oka vakati panapa tiri kugara tiri chimwana cheche chakaita kuita nezibhulu sechiti hembe ichi handiti chinopuhwa mari dzekupema Ndaitotarisa musuno kuti mabridge ane confidence rekandiburitsawo fesi yangu and akanaka mabridge akashata zvakanaka. I was saying pamwe ini ndakashata zvakanaka. Ima kutaura kuti ane muromo yevanhu 10. You've put me off now. wakashata papi inde uchida kuzvidzikisira zvinhu zvine basa rese kwanzi bata munhu akashata kabati iwewe But kutaura kuti munhu ane muromo 10 saka kutaura kuti anogona kunditya here kana ndiri paside paye. ori rakapuhwa maziromo 10 because zvinoda kuti zvinhu zvese zvinoparirika zimunhu rinofamba rakatakura maziromo 10 nezimese mabhiriji wakambona zimese rake rakatakura mafestivali rine 10 zimunhu rine maromo akakura kudaro justice kwamusoro kwakakurira mabhiriji vanhu vari kushayiwa mvura muharare neakaitakura muzisoro rake ireri Guys, pevana nepekuti ngomwa handisi kuseka zvimwe zvese if you're over 18 ndoseka. That's it. kana ndichituka kuti ngomwa munotsenga but munhu wese ngomwa yakananga riko Saka munofanisa madisclaimer yenyu, but like I said, ipapa I'm not involved. Ndingori involved vanhu vari over 80 chete vanenge vachiundura. Yeah. But miromo yevanhu 10 ka ndatozoona kutoti mabridge anenge akada kutifanana neThe Simpsons machisi achimudhara cheche bvudzi reyelo. zimunhu herererere mabhiriji ezimunhu rinofamba rakatakura fesi dziva rine 10 karindi wacho nawo riri kufamba rakatakura fesi dziva rine 10 panoona karindi vachitaura hanzi ifanini harigoni kana kutaura nekudya vanhu ifanini ukasungifolini unosungi mazizina akare wasocial distance zidese mbuya riri kuti ndakutambura nonzisa rine riri kubira vanhu yes nishi inonzani handifi ndakachema dzaaatomuchema saa inini handina kutombokwana if you don't know me ndamari Guys, kutaura chokwadi ndauda kutoburitsa face yangu ndichiti mabhiri ane confidence and she's looking pretty, and then this lady is saying kuti mabhiri akatakura muromo yevanhu 10. Now zvondakuona zvakutyisa. Mwe ndichanyamurwa kana kudyiwa dako mwe zvinyabu. Alright, sorry zvako. So now uri kuona kuti chirabhiri ona type yacho unoona Sabina type yacho iri kundifollow nyaya yese ari kuibva nerire mazimhino zimeri ori zvako munisida kupa ndo rimwe rine mhino dzakazara madzibha ori sikazari rakatora. Aiwa, ndakaita peace naSisimeli in Bishop's voice, ndakaita peace. Saka taura zvenyu platform yenyu ndoda kuti ivo vasazofunga kuti I'm involved. Zvinosekesa ndoseka, taura ikoko. Ndidini zvasvika ndenondo munoziva kuti pane imwe mhene yakusvikira ipanapa ndinoda kutaura zita racho hanzi Ningi Joint. Munoziva masemina anoita kuno kuvana Zimfest vaya ambuya ndavhunduka. Ndatonozoona apa pakanyorwa King Alfred Joint. Ndikati icho chidhori wena. Ndati iwe unoziva kuti King Alfred shamwari anorana chimwe chiconcert padenga apa pamusoro apa. Haiwa uri munhu muhombe mupana wangu. Uri munhu muhombe, garoziya zvozvo. Garoziya. Tatiti mbokupai break kamborelaxa and then mozodzokera back. But what I want to say is this guy, you know Dimple Boy
And I'm here for Dimple Boy. I'm here for the disability. Representing disabled people. I'm the president of disabled people. It's like I'm not here for Doreen in that way. I'm here for Dimple Boy to see if his mother is okay so that she can look after Dimpy, my cousin. Ko justice yemaromo evanhu iri kufambwa nayo natarina vhudhi wakaitakura maromo evanhu 10 hausi kuita justice yeyo. Aiwa magara angu ndoda kutogara ndajima matako ndaise mukati pavanondiona ndichiluka kunge mujamaican havarume saka patinotovaona totoisa tumagaro twangu mukati ndinganyamurwe ka haye zvinezvi ndakutonasoona zvinhu zvandaasingafunga kuti ndakandichiona iwe mabricho uyo ungabvoitawo futi murume yevanhu 10 mfana here nhaye muzukuru wangu udzavanhu vari mukwanisa nambondipaka magifted handisi magifti angu akatorwa nayo nambuya gubera but uko paanenge achitaura gaizika ini muri kutotaura chokati sometimes handitombonzwa mabridge achitaura ndinichikunzwa achiti kwakavhurwa dhemu uku brijori ndobva mabhirijo yake yekuda kunamira kune vanhu vane mari dzavo ganza handei tinodongora kuti dhemu rakamira sei. Mabhirijo anzi ndiye akatanga kudongorera akadonha akafenda zvikanzi handina kuziva kuti mudhemu mumatoo nemvuu dhara iyo yanga iri fesi yake. unoziva zvaakazoita paipaika munoziva mazuva aya magirazi paanga changointroducwa miraka mabhirijo I think it was 1815 vazukuru vake vakanhonga chimwe chinhu so chinenge chirata opoya gogo una ichini ichi mabhirijo obva ati chiri kutaima indoda zvinotaima vazukuru vangu ndipei obva atarisa unzi igudo iro yanga iri mira. Aiwa unoziva kuti mabhirijo ndakamutifisa bhina ndakamuudza ndikaaa kufacebook uko wakatotadza kuita secelebrity kuramba ngachiuya kuno kutiktok kuti muite gudo handiti kune shumba iro igudo rakudza rakazi horomba reri kuno kutomuita horomba patinoziva kuti mabhirijo anondijera unoziva kuti kasisa bhina muzukuru wangu mboyasa kunditarisa mabhirijo anga ari bharanzi anotofanira kutotenda towers zvake munoziva towers mufesi wangu akatondudza zvanisabhena shamwari baiba ndakatowana bhambi hanzi ndaona mabhirijo achitaura muenvelope ndatanga achitaura muenvelope anga achitaura chii muenvelope hanzi anga achita ari kutumidzira voicemail mazuva akatanga Facebook hanzi ari kutumidzira voicemail ari kutaura muenvelope tumidzira Doreen voicemail. Stop it mabhirijo wakadya chikafu kumba waDoreen usati waugona kupfeka bhurugwa takazviona ndikatorai kuti ndiri kutumidzirai lunch ndiri kunyepa handina kunyepereyo ndiri kutumidzirai lunch nani sitorina akanga sofangu ipo pepe vangu kotema ugari nekuda kuperi zistepping stone unoziva kuti ndakati chere pandakamutora kumba kwangu sabina ndakatimari ipewo mapapiro ndamudenga ndigona kufana ndamira musoro ndozo ndikati mabhirijo handanda kuda kuti hanzi anongotorwa rini vanhu visada kuzikana reri handakopu remahara rinobva bhirijo zimunhu rinofamba rakatakura zibengu remusoro zimunhu rinoti unoziva kuti zvinonzi justice for mvura vanhu vari kushayiwa zibengu remuharare mabhirijo akaitakura muzisoro rake even pegi chipoko achembereka nonzita rinaka kaamaromo akakaindooneki nemaromo evarume vevanhu masabhuku kutsawa kuzimbabwe kuyuke chiri kungotenderera chichinga nzvimbo dzekutamba unoziva kuti tarina anototenga mukadzi pegi chipoko akaona mabhirijo anotiza uya unotozoona kuti pegi chipoko atozotiza nemasikati achitiza mabhirijo naikuita kondendi yekusata unoziva kuti kusaendakachati uyu mwana mhatiri para kuona zvaakaita achapfekeze mafuta vhiti by beauty by
aiuya panapa aine tsvina kuzora mabhiridzi anozora bleach pamusoro petsvina. Tsvina ngaiti tsepei kwete chimwana chako chine Aiwa zvevana ndimo imomo. sorry Thank you. Maona kuti mbuya wangu vanoteerera ka. Mazvinzwa ka ndada kukuratidzai that part of Doreen. Ipapapo chete ndipo pana ndada kukuratidzai zvambuya wangu aeti mbumbi. zibeche ratarina madzinongoza nomberwa kuti Iwo tariniwo ndakakumaka kuti unondisapota personal training yangu. Ona bishop vafa neBP. Uchenjeri kuvateera mfana. kudhara tarina akafa kare kare but then kudenga Satani na Mwari